Nyaya yedemonstration iya ya 31 March yoramba ichingokora moto mushure mekunge mwana komana wava Mugabe uyo Bellarmine Chatunga apindira kudawo kuratidzira kuita demonstration iri kuitwa. Yamakateerera kudai so ndiyo nyaya version yacho yatinokupai nyaya dzese dzinenge dzichiitika munyika yekwedu. Nhasi tiri kusangana nenyaya irimo panapa pari kunzi Chatunga Mugabe to join 31 March protest. Iye ari kubuda dande mutande social media imomo pari kungobuda ka screenshot kari kutendera zvisingaite kari kuti asi timu imimi makandiita rough, inini ndaive nemhosva iyeye zvamakandiita munogona kungozviitwawo. Handiti ini I will join you, chiitayo zvamakandiita this month kwacho, he said. Ndo mashoko ari kubuda ari kutenderera iko zvinezvi kuti aiwa makandiita rafu, makandibata zvisina kunaka, kana kuti zvamakaita kuna mudhara wangu zvakanga zvakaoma vedwe. Saka iko zvino ndo pakutaura kuti tinogona kungoitawo izvozvo, tochingojoinawo zviri kungoitika izvozvo zvemademonstrations ari kungotaurwa nevanhu vakasiyana siyana pamadande mutande pamasocial media everywhere. Inyaya iri kutaurwa kasingapere. Saka vachatunga vakutaura kuti tinogona kungopindawo nekuti hanzi hapana chinoshamisira kuti makazviitawo kuna mudhara wangu, neniwo ndopindawo tongoitawo the same izvozvo nekuti hanzi makandiita rafu. Hazvina kumubata zvakanaka Bellarmine Chatunga, mwana komana wava Mugabe the late. Ndo nyaya iri kutenderera iko zvinezvi irimo mumadande mutande, irimo mumastreets hama dzadiwa dzekutaura kwatinozviita kuti gara wakafolowa nyaya version, tikupei dzese nyaya dzinenge dzichiitika. So tell a friend to tell a friend kuti ndo zvinhu zviri kuitika mumastreets iko zvinezvi. Hamene kuti zvinopera sei takazvitarisa nyaya iyi payave iko zvinezvi, nekuti tiri kuona vanhu vacho vave kupandukirana, vave kuitirana hasha. Kumuka chaiko chaiko kana vakagara havana chavanofunga kuti nyika ino inzi Zimbabwe inorekomendiwa the whole world kuti a better country dzanopirwa izvifunga, the whole fucking dzanopirwa. Takataura corruption, security threats, kuuraiwa kwavanhu, umbavha wana chivhayo, umbavha wana munangadzo. Okay, ivo vari ivo, they are best people kana kuti government inotonga Zimbabwe. Chii chavakamboita chinoacknowledgewa nemi maZimbabwe akafunga mese wese imi maZimbabwe makasunga mese kubva 1980 pakavhotewa pachibviswa government yepower sharing government muzorewa naINF ZANU-PF ichipinda ichiuya chitongo chayakambokisira ipatebho chinonzi chinoacknowledgewa, chinorecognizewa, chinorekomendiwa nemaZimbabwe kuti apa vakaita chii. Hatidi kudya chomuroyi nokunyara. Zvavanogona ndizvozvi zvavari kuita, izvozvi zvavari kuita. Mapurisa chaiwo haana mota nyuwani, kuame hakuna mota nyuwani, kuchipatara hakuna mota nyuwani, kuchipatara hakuna equipment, kuchipatara hakuna mapirisi, zvipatara hazvina mubhedha, zvipatara hazvina chikafu, manesi haafori, maticha haafori, masoja hamufori. But bhizi kundorova vanhu vanogadzirisa nyika kuti mugowana kutambira inonzi imari. Kokumbozvifunda mega kuti America ikamuka yabhena mari yayo
takutora mari yedu kuZimbabwe munotara muchishandisa chii? Kushandisa yeyo munomanikidzirwa iyi. Vana Chiwenga vaipupira muromo ita rupupiro kudai semwana waDyanzuku. Rupupiro semwana waDyanzuku kana semwana waMukaizvu achitaura kuti mamani chenja kana musingadikida kubata regai haregai. Varume vanhu vana mazi nebhurendi dzekufunga kuti zviri kuitwa negavhumende nerizhimu hazvisizvo. Musatimi kana musina meso okuona nokuti munodya. Munhu anodya kana kuti munhu anobhenefita nenyika haangagoni kuona zvakaitwa zvichiitwa navamwe vanhu. Kana kuti munhu haagoni kuona uipi hwake iye hunotoonekwa navamwe vanhu. Saka weZANU-PF hunoonekwa nevana veZimbabwe nedzimwe nyika. But you never believe it because you want to stay in power. Utakuwa mamuri in power chemukugadzirisa kuti hapana. Chipatara dololo, police camp dololo, GP chairo dololo, ambulance dololo, a police van dololo, armed vehicle dololo. Zvingwenjero zvakasiwa kare naIan Smith. Zvingwenjero zvakasirashwa nemamwe dzimwe nyika nezvekunotosvika kuchitenda. Pane mota dzamakatenga kuUkraine. Makatenga kuti tikapinzwa kuUkraine nezvikwereti. Kukanzi kudini pakatorwa mota dziya dzaifanira kuti dzakauya muZimbabwe. Wakabudiswa speech yekuti ukanzi mari yeZimbabwe haina value, saka hatigoni kuvatengesera mota dzinokuti vanozodzibhadhara nei. Ende zvandiri kutaura pana hadzisi nhema, ichokwadi. But mabenzi munoramba muchisapota chinhu chaora, chinhu chakadhakwa. ZANU-PF is drunk. ZANU-PF is rotten. ZANU-PF is fucked up. ZANU-PF is a bullshit. Makatarira mirapana imi munotozvoona kuti zviri kuitwa navanhu venyu vamakatungamirira. Hamugoni kudzidza kune vakadzikwa. MuZANU vakungoukura kilasi kuna vamwe vese. Vana Joseph Chinotimba vanodikwa, vanozodiwa kana papa pakutaura nonsense kuti ZANU-PF irambe iri kupawa. Vana Joseph Chinotimba nana Patrick Namasa kunodiwa chete. Pavanenge vakuona kuti ZANU-PF pana payakubuda mupawa saizvozvizvi ichida kubviswa mupawa ndopamunoritsa miromo kureba kudai. Nguva yose munenge makatetereserwa sure seu ukinotetera sure ka makateterwa kuro. Panenge pazvinenge zvashata pavanenge vachida kupolisha tsvina dzavo ndopamunoiswa muri imbwa dzavanhu vana Joseph Chinotimba nana Patrick Namasa.